magombe ya Kelvin ndiwe tangamire nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo mombe 3 mbudzi 3 ne-US 2000 yani mbodzapo tupa nemari yedare. Vataura izvozvo ndi Silas achitaura kuna Kelvin. Alipele mwana ni mwana wangu musikana uyu ari pakatipo baba ndiye dangwe rangu. Haana kumbobvira aroorwa uyezve haana kumbobvira aita mwana. Saka mukufambidzana takazonzwana natete kuti mwana ane munhu waari kufambidzana naye, asi munhu wacho anenge asinganyatsokumira zvakanaka. Ana tete vake vasvitsvaga vazviwana, asi dambudziko rakazoitika nderekuti izvo mwana akanga atoshata nguva yacho nini. Anonzi ani mwananyu? Anonzi Irene Golubere. Saka ashata kudaro ana tete vakaronga ivo kuti izvo regai tiende nemwana kwaakashatiswa kwacho. Vakatorana vakaenda. Vachibvunza ana tete vaizondudzai nini, vanoti mwana akanyengedzwa achinzi iye tichazoendawo mhiri kwemakungwa, zvakanyengedzwa nazvo zvakawanda zvekuti upenyu hwedu uchanga wakagadzikana zvakanaka. Musi wekuti mwana atuta mikwende yake aenda nevamwe tete, izvo zvavako zvavo, panonzi pakanetsa nekuti izvo mukwasha kana kuti magobeya aiti iye tinotizira tichinorodya. Tete vakati kwete tinotizira tichienda kumakwako. Saka musi wacho pakutizira kwacho ndakatozofonerwa nevanhu vandisingazivi. Naiyo govere shamwari noti ndinozivikanwa muno Masati. Wadarireiko mwana? Ndikati mwana aita sei? Zvikanzi mandenderedzerwa ari kuitwa achisereredzwa achinzi waita kahure wadini hausvike pamba pedu pane mukadzi. Saka wadi kuti mwana adzoke. Ndikati ana tete vachazondiudza. Asi vakazosvikawo pamba pacho vakawana pane mudzimai. Ana tete vakazama kuingeja vanhu vekwana Magobeya. Mai vacho vainzi vari ku-UK vari kwaMutambara uko, vakatombotaurwa navo. Mai vakati ndazvatokwanisa kuita nekuti matongoonawo ugaro hwemunhu wacho wamuri kuti mukwasha ane mukadzi. Ndofunga anogona kuzowezera nemwana wangu iye kana mukuru shoma shoma. Saka mwana akadzoka kumbara tete vakati redu kuti mwana tingatomurasa. Kana zviro zvamawirirana ngawe ari kumba ndiri baba tinoningana semwana iye. Saka kubva ipapo taifundzira kuti pamwe Magobeya achashoya acharatidzawo remorse. Iye akambva ndofunga atongoto nechemumwe zvaita. Ino mandatanga kugara nemwana izvozvi atori Jew zvekuti pamwe hatina svondo asati mazuva ake akatarwa kuchipatara. Asi kubva pese ipapo pazvatanga hapana kana patakambonzwa gogoyi naMagobeya. Saka ini ndazotaura nanatete nevana ndiri kuda umbowo hwekuti izvo mukomana uyu ndiye wamaidanana naye, nekuti vakaona kuti izvo vabatikana vakandipa umbowo hwese, even machats ekubva pakudanana nekuchengedzana nekusvika pakuzoti mwana wedu ari sei. Chaanongogona Magobeya ndechekuti mwana wangu ari right here kana azvarwa achagara kuti machatsi iwayo ndakati ndipei nemama ndisingatokwanise kuverenga nekuti anenge achitonyadzisa baba kuverenga zvinhu zvaitwa nemwana nemukomana. Nobva vandipa kudaro ndo pandakazoti nemhaka yekuti ndaane umbowo chirega ndichiende kwamambo ndinoripotawo nyaya yangu kuti ndo zvandakaitirwa mwana wangu. Munoda mombe 3 mbudzi 3 $2,000 wangu mambo ndizadzise pamashoko kuti azopindura zvizere. Iro riri kutaurwa muMagobeya. Pamusoro wedare pamusoro wemambo zvekutaura Magwere hapana zvandopikisana nazvo zvaakutaura, asi inini ndiri kukumbira kuti nditaure pakuti inini mukadzi wangu handisina kumutenderesa sekutaura kwavari kuita. Mukadzi wangu handina kumuramba sekutaura kwavari kuita. Mukadzi wangu inini chakaitika ndechekudai,
ndakadanana nemwana wavo ari egore chidanana naye. Patange takutopedza gore ndakatomuudza kuti ndine mudzimai. Iye akati saka ivo tinoda kuti tizoite sei? Ndikati kana ivo tichiramba tiri tese tinotsvaga kwedu kwekunogara. Ndichindi iye akati zvakanaka. Musi wakanga ane nhumbu akandifonera akati ndichibve kumba nababa wandi tichibva pamba. Ndikatodaidza shamwari yangu yanga ine motikari ndikati ndakunotora mukadzi wangu tiende kudini ndomutore nogare naye. Ndakanosvika aina tete wake. Ndikati ndakuti ngatichiuye tiende tona tete wake aiwa handisi kuda kuenda naye kwawatsvagira mukadzi wako unogara. Ndoda kumuendesa pane mukadzi wako iye. Ndikati oneka imimi mukamuendesa pane mukadzi wako wakarwa. Saka ndandikufunga ndezvekuti kana zvichikwanisika iye kana tokwanisa kukwira bhazi takaenda kwamutare kwamutambara kusha kwedu tobva ikoko ndokune hama dzangu kozi kwatiri kuenda uyu haisi hama yangu. Iwo akati hazvikwanisiki zvatikuda toda kuti iye ari pamba azive kuti kwaana mai nini. Ndikati kana zvakadaro chidini ngatichiende. Wakatosvika pamba waina tete wangu wainawo. Mukadzi anga ari pamba akati nyaya matsaura ndainzwa. Asi panapa ndiri pano imimi munokwanisa kutsvagawo chipenyu nhamba dzamai vemukomana ndeidzi mufona muchitangirawo ipapo simatangira handakaitawo. Wakati alright obva wafonera amai vangu. Mai vangu wakati haungikwanisi kuuya kuno here kuti pamaenda pasiripo pani kwamaifanira kuenda maifanira kuuya kuno totangira ipapo. Wakati chiwoi nhamba dzehanzvadzi yake mufonere tete wacho mutaure navo. Vakataura nehanzvadzi yangu wakati hanzvadzi yangu ikati hamukwanisi kuti muuye here titaure nyaya yacho toona totangira papi tonzwa kuti zviri kufamba sei. Wakati isusu hatikwanisi izvozvo nekuti tatoona kuti mafambiro ataita maruri ataita pamba pako taona kuti haukwanisi kuchengeta mwana wedu ndodotobhenefita pane mwana wedu. Saka isusu zvatakuita takuenda kumba kwedu usati tsvagi kozi mwana tichachengeta tega tazoona kuti hauna zvaunoti uri murombo hauna chaunokwanisa kutichengeta hauna chinhu. Kubva ipapapo ndaiti ndikada kumufonera ngasikachadairi foni yangu. Ndikada kumuona murodhi ndichida kumukwazisa ngasikadairi foni angasikani murosasi. Ndichimusendera mameseji wazi uya ndikutambidze mari yemwana kuti handiti zvemagames unofoni kanzwawo nyaya yekuti mari ndichavhunduka here kumba kwedu mari itori kwayakawanda. Saka ndakagara kudaro ndichitaura naye kudaro ndopandakazoona samanisira akusvika richinzi tezvara wati vari kudawo zvinhu zvavo. Iyo madare pakutanga mukoma achitsanangura tatu kuona kuti inyaya ingadopinda papfuma patichizonzwa zvakuita tezvara nemwana yakuti dzosa umatamenjisi because kana vachiti mwana wavo ari kuti arohwe neuyu achaziva kuti tezvara vangadoenda sei nekuti tete kana kuti tezvara hawaigona kutsvagira mukwasha kwekunesa mukadzi wake. Mukwasha ndiye anoziva kuti achachengeta mhuri yake sei. Iwo chaubedze kuti wabvisa here mwana pamba pavo aenda here atambirwe here nemuridzi wenhumbu zvokuti achazochengeta sei achazoita sei zvinhu zvomuridzi wenhumbu. Saka kana wasiri kuti uyu afanira kunge achitora mwana zvireva kuti hapana pfuma inyaya yematemejisi. Semanzwira ndaita murume ari kuda mukadzi wake ende haana kumbonetsa kana kutaura zvakanyanya kuwanda wanda ari kutoda mukadzi wake nanhasi ari kutomuda. Inyaya yekuti pakudiwa pfuma ndachifunga kuti tisambonyanya kuenda kure nekuti murume ari kutoda mukadzi wake. Ngatitaura inyaya yepfuma yangotaurwa kuti unoona mukadzi wako aripo tezvara uroda pfuma yako. musikana ndiye Irene murume hanzi akakutaura kuti ane mumwe mukadzi haana kutaura but izvozvi wazoona kuti ane mumwe mukadzi. Saka unoti nekuti chiwanhu chedu vanotaura kuti rinonyenga rinonyepa. Hapana asini murume asina kumbonyepera musikana kuti adiwe. Handiti akakunyepera ane umwe mukadzi. Saka unoda here kuenda pachipiri? Haukwanisi. Okay. Saka iyo marinzwa wadare
zvichireva kuti anotaura kuti pachipiri handidi hangu kurohwa pachipiri nekuti rume rese rinonyepa. Hapana asina kumbonyepera musikana wake kuti adiwe. Munhu anozoona pakuona kuti especially zvanyayeka izvozvi zvino panozobuda chokwadi kuti hanze mukadzi wangu panzvimbo yako, then iye atotaura kuti inini zvekuenda pachipiri handikwanisi hangu, handidi hangu, zvichireva kuti apa hapana zvepfuma yatinotaura. Taakutaura pamusoro pemadamages, madamage ekuti chii akaitisa mwana wevanhu pamiri. Then kana zvadaro kazhinji padaro, it means unenge wakutozoenda kumaintenance, wazosununguka mwana wotozoenda, and maintenance inobatwa nemajor civil court, nekuti hatimanikidzi kuti munhu atiti enda undodii undoroorwa. Iwe wanga uchida mukadzi here? Mukadzi wangu unoda. Wamunzwa mukadzi ati handikudi, asi handidi pachipiri. Utodzinga utanga. Paramure mufu. Taura. Zvakaitika pana Magombe pandakamuudza kuti ndani pamuviri, akanditi inini vanhu vekumba kwedu havachakwanisi kundibatsira nekuti wataura kuti wane pamuviri vari kuti do things right, saka nhumbu ngaibviswe. Ndobva ndamuudza inini kuti inini nhumbu handikwanisi kuita sei hangu, nhumbu handikwanisi kuibvisa. Then ndobva atoti iye aiti mukadzi akaenda, haanambobvira ati ane mukadzi. Saka paakaona kuti nyaya inenge yakushata, akaburisa mashoko ekuti tete vangu vandogara navo vainyepa ari mukadzi wake. Hanzi tete vangu vadzosa mukadzi wangu kumba because vanzwa kuti ndaakuda kukuroora. Ndobva ndamuti pakanaka, sike wangu wafungei. Ati handitombomudi mabasa ana tete, unongoziva tete vanenge vachingoda kuti tidzokedzane, asi haina hangu handisi kutomboda kudzokerana naye mukadzi wacho, mabasa atete vangu aya. Ndikamuti it's fine, but nhumbu yapo todini. Zvikanzi chirega tichitaura nana tete vako nana sisi vako, achinyepera kubvunza, achinyepera kupa madhetsi. Tikapa tete vangu 2 madhetsi, hatisina kutoenda. Aiti musi wacho kana wasvika otanga kuti tete vangu varwara neshuga, ndoenda kuhospital. Kevi tiuye tivoonawo tete vako, aiwa ndatatransfer ndavaendesa kuHarare. Kevi saka todini, achingoita mastatements, ndopatakatozoona kuti hapasisina hako nyaya, takatodii hedu, takatotsotswa nechekudhara. Kutozoenda kumba kwacho akabudisa mashoko ekuti ukasvika kumba kwedu kumabvazuva handoda kuendesa kuvhengeri. Akambotanga ati ndoda kuti ugare nemusikana wekubasa kwake. Ndikati handikwanisi kugara nemusikana wekubasa kwako. Akati ndoda kukuendesa kuvhengeri. Tete vangu akati kuvhengeri kunani, waiti hauna hama dzako dzese dzeku-UK, ndoda kumuendesa kunani iwo. Akati iriko hama yangu iriko, kwandokwanisa kudi muendesa. Tete vakati aiwa haendi kuvhengeri, anoenda kumabvazuva. Kevha akandibudisira mashoko ekuti manje tikaenda kumabvazuva ikoko, ini ndinotosvika ndichiramba ndoti ndikuda ma-DNA test. Kutozosvika pamba pacho, takatozosvika iye wacho asisipo, atotiza, but atotivharira murodhi, hamusviki hamuzodai, hamusviki hamuzodai. Imba yacho yaiti ndiri kutsvaga imba kwekurojera mukadzi wangu. Anga atondifonera inini, ndawana imba, asi izvezvi kutonzi kudiwa $45 ndipo. Kutoreva kuti aida kutondibhadharisa futi rent yekwakwe kundiendesa kwacho. Ndosaka ndiri kuti nahangu pachipiri handikwanisi, because ndoona kunge ndichogara ndega ndichizvichengeta, iye Kevu wacho aripo. Kalamango, tiri ipapo chokwadi zvakutaura mashoko akutaudzana nekunga watadza kuzungurana. Asi tiri kuenda pamadamages sezvataurwa. Hongu madamages pane zvakawanda zviripo zvinonga zvaakudiwa. Zvinozoitika mangwana patsika dzedu, vanonga paakudaya baba yamai nembudzi dzacho. Izvi zvimwe ndo zvinozostruggle office. Saka ndo mamirira zvakaita. Hongu kunyangwa wakatsotsana,
wagoyere hungu waunenge waitawo hasha kuti wangu hachaendi asi zvanga zvakanaka zvimwe zvichazoitwa hadzo nema-da neonini nekoti emaintenance zvotaurwa namama asi zvanga zvakanaka mwana wemaintenance ane zvinoda kuzobhadharwa maintenance zvinhu zvacho zvavabvisa zvakakwana ndoda ndiburise pachena panyaya yekuti mashoko anogona kuva ari kuti isusu vekwagore takaramba kuti mwana handizvo hatina kwaana mai vacho vakafonerwa ndaitori kumakaiswa palauda speaker natete mai vacho vakati inini mukamunza kuno mune matomuita chikoro mwana iyeye maona ugari nemwana wangu kwarisape ndindotomuchengeta inini kunoku kwandiri ikoko matauriro avakaita nditori pane mumwe murume ndofunga vanogona kuva asiri baba venyu vanogona kuva vakarohwa samusi tete vari kuharare vakati ivo ndiri kuuyako ndichienda kuvhiziti kwamutambara kunodzidza mwana wangu yosikosvika togara pasi toona izvo tingaita sei ende havana kumbopira vaya tete vari kuharare ndo zvakazoita kuti mwana aramba ndinoona kukwesha kwamautiendesa mautotidzosera kumasuru ngekuti iwewo airiashuwa wakaenda kumba kwake zvifana kune mukadzi wake airi pachipiri hano natange zvimwe zvese zvisina basa pachipiri hano right madamages ndo toita kuti abhadhara madamages anobhadhara chii I think ndo pataura kuti tibatsirane kazhinji madamages inonge dzinozora vanozoonana kana yama maintenance neinei asi madamages kwese kwese inonge kamambo pamadamages dzinoda kudaro panovanzoda daidzai dzinofanira kunge dziri mbiri yababa neyamai munhu akazvitakura nembudzi dzachona vanofana kuwana mombe yavo ipano nemombe yepamba inofanira kuwanika pano ogaira nembudzi dzacho nhatu dzemazvifungiro dzinofana kunge dziripo ndozvinotaura chiwanzo chedu dzinofana kunge dziripo. Okay, right. Saka unofana kundobhadhara mombe mbiri yamai uye yematyorwa mombe idzodzo dziri mbiri then nembudzi nhatu dzemadamages not dzemadamages dzemasungiro kuita kuti usungire mwana wako paachadii uye muchizorera mwana muri pamwe chete hapana chitsva chaitika chawaita chekuti chinganzi chaitika ndizvozvo vazhinji vakomana mazuva ano vanonyepa vachipromisa rugaro rusirirwo ende vanasikana zvazvai tichiita kuti vanasikana kana kazhinji onai vanatete mundoona vanatete muchienda vachienda kumba kwemukomana vachitoona kuhama vachidi zvese izvo musati marorana so that mangwana hapaiti chidambudziko saka makosi enyu ekumunza kudarei mari ini makosi angu $50 kuti andakabhadhara nditeni andabhadhara izvozvi ndine mamwe makosi tichangamire andakapinda pamwana uyu ndakanonyoresa ini nemudzimai wangu $25 scan ikaitwa $10 preparation izvo titashandisa 220 yese kuita 255 izvo ndo makosi atataura kuti munoenda manje kumajor street kuti inombandobata makosi iya kumaintenance yepregnancy maintenance yeyo zvazvake uyu haisiri pfuma yenyu kana muri kubvisa yenyu muri kubvisa but nezvinzi ndiye anofanira kuti azvionere chii nekuti
ndiye adanana nemukomana. Saka imimi muri papfuma yenyu chete. Izvi zvekumenterayo muri kubatsira munotongobatsira yenyu but kana paine maintenance yezvakadaro ndozvatataura kuti kubva iri nhumbu kusvika kundozvara andozvara vana vachikura kusvika wasvika 18 vanoendawo ndodii handiti uruzvinzwa hamuclaim that maintenance kana munozviita munongozviita iri sababa kuti sababa makatongofidha kusvika chaita chimhandara saizvozvizvo saka munoramba muchidi mwana wenyu but yatinotaura ikosi yamataura iyo 10 plus 50 $60 plus mombe 2 nembudzi 3 dzemasungiro so that ifirst time yake kundozvara saka anokusungirwa muchidya mombe musana and so forth. Unozviita rini unobvisa rini mombe 2 imwe chete 350 mazuva anaya dzakunetsa kuwana. Unotokwana kuti taura kuti right mombe yekutanga tabvisa after so much, yechipiri so much, kana kuti dzese ndirongotodzibvisa pakati nembudzi zvese nekuti mwana arodiwa arotondozvarwa. Ndikuda kukumbira kuti nditongopiwa kanguva ndichitongotsvage nekuti ndandisikatomboziva ndichaita sei. Nguva yakadii uyo ndoruziva kuti uchaiwana mari pakati. Mbudzi kaungashayi mbudzi mwana ado anorega ototi hobva wataura kuti nini nhau utsvage mbudzi 3 dautoromwa toti mbudzi 3 kana mangwana chakunobvisa unzwa kuti kwasara svondo 1 masungiro unowaizoachengeta sei ganibonotsvage aiwa katitaurire nekuti tiri kutaura agent munomutora nemadhetsi ina chinhu aiwapedza nguva yachindokira mapangi 10 kana ukaramba already ndipewo kana 6 months. Mbudzi unondodzibvisa rini mbudzi 3 dzemasungiro hadzitakutotarisira ndo mbudzi dzemasungiro. Masungiro edu chowanhu tinonyanya kusungira munhu asati ade achakazvitakura. Mbudzi kudzitsvaga ma25 unodziwana 3 saka tikunetsaimba mbudzi ari zvino mari yacho ndandisa ndabatanizangu asi ndikutarisira kuti ukandipowo kana mwedzi ndinge ndagadzisa right. Masungiro pamwedzi uno kupera kwemwedzi unofanira kunge wasungira plus ne$60 yatezvara wako unofanira kubva wachibhadhara handiti. Then mombe tokupa 6 months dzawataura to pay mombe handiti. Saka totarisira mbudzi kuti anga achibhadhara kuti mwana asungirwe then mombe 6 months to pay. Right. Iyo mbudzi 3 ne$50 unozvaona kupera kwemwedzi uno. Right. Ngatisimuke 10.